ndezuro kwakamuka kuchitenderera audio rase Wycliffe Nochivayo uyo mu businessman business tycoon ameno vakawanda munobudedza muchiti chi Mr Aquaman. So pana panyaya iri kuitika ndiye kudai so pane mashoko akawanda aitaura ipapo achiti inini ndakachibata kuti inini ndiri kushanda these guys takawina jackpot takadzoka pamurungu it's like vakadzoka pamukaka. Saka pana ndiri kuzosangana neuyo vakomana vanoshanda ku department information avo Nick Mangwana ari kubudikirawo ari kuresponda indirect kuna se Wycliffe Nochivayo akaisa photo remunhu giant zvekutodarika Chivayo wacho when it comes panyaya dzekugiant achifly ari mudenga. So panapa ndo paari kutaura nyaya yake achinyora. Unongozivawo chirungu chavakomana chinenge chakati kore sevanhu vanenge vachiwandisa vachitaura zvavari kutaura zvikanzi flying too close the sun. Akaras was warned by his father not to fly too close to the sun as the wax that his wings were made from would melt, but fueled by the adrenaline rush of flying, Icarus failed to rein in his excitement and felt he was the man of the moment. He did not heed the warnings. Icarus was so intoxicated by the experience of flying and never thought he could tumble from this loft height. So he flew higher and higher, getting closer and closer to the sun. The closer he came to the sun, the more the wax in his wings melted. He tumbled into the sea and drowned. Nyaya iri panapa ndeyekuti uyu ari kutaurwa Akarasi uyu anga ane mapapiro ewax anga akaiswa. So pakutanga kuzoflya kwaakaita akamboudzwa nababa wake kuti usaende padhuze nezuva unonyunguduka, asi iye akaona zvichimufambira ndobva aramba achiflya achienda kudenga kusvikira asvika pazuva ndobva mapapiro ake amelta ndobva adonhera kunodzuka mumvura kana kuti musea. Kureva kuti apapa sun tikutarisa kuti chinhu chiombe ndo chine tingangoti alright kutambira pana president pacho parutaurwa ipapo achinzi akuzonyaofarisa uri kutsurwa onzi aiwa iwo wonaka wanyanya kuita over excitement zvinhu zvawakuda kutamba uchiita izvi unogona kunyura unonyunguduka ende unongoziva kuti ZANU-PF mbiri yayo unogona kunyura zvechokwadi. Saka ndo warning imwe iri kusangana pana, but isusu manje sevanhu vanokurumidza kuonera nyaya munongoziva kuti isusu manyaya metizhen tinenge tatoweka nyaya kunge mets tatoonera kuti panapa ndo nyaya iri kutaurwa, hapana apa kutaurwa zita, asi isusu manje unozviziva tatoonera kudhara. Ndo situation iripo, ndo warning yeyambiro iri kupuhwa kuna Wycliffe Nochivayo amene kusaziva muri Zimbabwe kuti imimi muri kuionawo sei nyaya iyi.